Nakumira zvakanaka muri yeZimbabwe vamwe vari kuti Prophet Walter Magaya was denied bail by the Harare Magistrate Court on 4 new rape charges and will remain in police custody pending trial scheduled for 16 to 19 February 2026 as his lawyer Admire Rubaya says he will seek bail at the High Court. But same nyaya iyoyo advocate Fadzai Herewo vari kupindura vari kuti it's not accurate to say he was denied bail because rape is a third scheduled offense. It is very serious in the league of murder, robbery and kidnapping. The magistrate court does not have the jurisdiction or power to determine a bail application in such a case. Only the High Court can. It's likely that when he went to court it was to place him on remand. This means he will be in detention until the High Court decides his bail application. Saka pari kupisa baba vachatomborarako ende nyaya dzavo dzakura ukoona kunzi dzimwe 4 vakumanaka handiri kutya. Anyways, yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Welcome back. Tadzoka kuti timboita zvebasa tichionesana zvinhu zviri kuitika zviripo paground iko zvinezvi because Magaya zvinhu zvaakunomomera. If you guys still remember azvina 2 weeks Magaya ngatopedza kutaura kuti mira ndimbotanga ndapedza nyaya dziri kumakoti tozokuudzai kuti chii because isusu tagara takavengwa. Handinonyatsonzwisisa kuti what was the purpose of that statement, but pari kupisa. If you guys still remember ndakataura ndakati mapasta vachatombobatwa zvakasimba. Last time angari madzibaba Ishmael akazorohwa makore ekuwanda paiswa mukati. Magayawo saka munhu kuti aringa achingochukuchwa kutanga chigubhu chemasese so unochingochukuchwa kuti uitese ubudise uchitsvagirwa nzi chakapaki chapo nepapi because nyaya yacho yakunetsa ndekuti umwe ari kunzanzi achatogara muZimbabwe kamene kwakutogara kuro umwe wacho akato withdraw charge yacho macharges ekudhara ndobva kwabudikira mamwe 4 type majoka kadai so aya atina zera nawo. But I just want to show you something panapa. Estimated range for Magaya 10 to 30 years total on all fraud counts combined. Fines and restitution could also be part of order. Overall sentence combined, if convicted on both rape and fraud, the judge may order sentences to run consecutively back to back, leading to a very long total. For example, 30 to 50 years. Baba. 30 to 50 years. Izvo zvandirikisa zviri pascreen izvi handisi munhu wekuti ndingotaura zvisina. Saka vanhu vekuyadha handidi kuti mangwana kana shoko razozara mustreet kana zvazoswera makuchitaura moti inini ndindadaro. Zvinhu zvokuti ma-estimates atiri kurova kuti sedha anogona kungorova kubva kumakore akadai so kana kuti akadai so uchinzi yefraud uyapa dzekudai so idzi uyapa obva waiswa mukati. Handisi kuziva kuti vanhu vacho even vari kubata Magaya Burugwa vari kurwadziwa kana vakazonyanya kuwedzera kurwadziwa kuti hasha because of nyaya dzedza dzekuzoti akabuda achiwedzera kutaura because Zimbabwe is a country iri different kuti unoona kuti una munhu anokuzoda kunyudza iwo ende achitokunyudza zveshuwa zvichisiyana nekuti ndiano watanga kunetsana naye uri kuita mess around naye ndiani ndo zvaitori nyika yacho zvairi. But one I feel sorry for for his followers kunyanya because azvizobudise picture kanaka kato chienda kuchechi obva wodzwa kuti bukwenda kuchechi it's okay zvenyu but yo kwakaipa uko one mukuru wechechi akavharirwa jeri akarovera kujeri. Pane pamwe pekuti chero makati satani ari kuzodai so akazongobatwa nemhosva munhu akunzi asi vakapinda muBurugwa zvechisimba ndo panonetsera nyaya dzacho. Ende inini ndiri kutoshamisika ukuthi alright a man of God uchiparidza every day uchiita zvauri kuita out of nyaya dzese iyi nyaya dzekuzonzi fraud chinchi tinotozotangira ipapo totaurirana munhu wese is trying especially in Zimbabwe. Inyaya dzekuti munhu wese wakada kuti even iwewe pauri ipapo wakada unyatso kutresa 1 chaizvo aushayirwe pako pauri kuningina. But muBurugwa that weakness because it's not something ndakazvitarisa inini honestly guys ngatinyatsoonesa titaura nechokwadi it's not something chiri easy zvokuti munhu anongomuka ngokuti hayo wabata yo yakunoko wakabata ningi chibharo
Havisi zvinhu zvokuti zviri easy kungonzi munhu anongokunanga kana kuti zvinhu zvokuti tingangonzi tiri kunzi munhu ari kuda kungovengwawo zvake. Kuvengana vanhu vanovengana, kunikirikina vanhu vanoitana zvese even vanhu vanogona kuti kushandisira advantage especially mapoliticians because they know vana vaumbonzi da kutombokubata potakonzi nyaya dzacho dzakatika makore akadai so we know and we understand kuti mhosva irove but anga ari kupi nguva yese because inini ndakatomboquestionawo this system iyo iri kunzi iri kuswera ichinetsana naye panguva yatiri nei kuti nguva yese vanga vari kupi pavakatanga kuti macharges acho ndaya nyaya dzekudhara kuti mumwe akutogara kure kwenyika mumwe akaya withdraw charge anga ari kupi nguva idzi because vanhu pavakaisa macharges wayo waye vasina kumungangura ipapo because this ngangling iri kuitika iyi vanhu vaungangurwa zvegore rineri nguva yese iyi anga ari kupi vanga vari kupi zvekuti vakatadza kungosvika vachingoti iyo shamari wanza wabata vanhu saka vanhu ivo takuda kudziitira serious nyaya idzodzo but unoona kuti pane zvakawanda zvine zvichiitika nyaya dzotorwa dzozoiswa pasaidi nani amenhu atiziva anongotsika nyaya dzacho because nyaya dzinongomukirika dzitongonzi dzakutomutsiridzwa. Zimbabwe is not kids game. If you are in Zimbabwe guys, please try by all means kuti usaite zvinhu zvekuti unozonzi wabatwa nemhosva usapota uchitambira kudhuze nekubatwa nemhosva ikoko because zvavanogona kuitira vanhu ava they can do anything. Unoona kuti batwa netunyaya ubva wangobudisa wotobuda zvimwe zviya usafungidzira kuti uri ningiri kana watoona kuti wasvika that extent ka make sure kuti wakutogara nemaloya maloya acho anongopedza futi mari unongosina na mari saka wotosiyana nekucrossana nzira nezvemapolitician because kazhinji vanhu vanonyanya kunyudza munyika kazhinji mapolitician kana uda kutambira kuside rinonzi rinonyudza nekupfumisa at the same time kupolitics you can be rich and you can be poor forever futi ndo zvazvitongori because those guys ndo vanhu vanonyazoziva kuti but uyu ari kutijairira haana here zvaakamboita votanga kurowa maresearches jairira mwe munhu zvochiwa mupolitics maimotokuzoti ayo but mufana yada kutijairira imi makomana imi mutaura kuti hamuna nyaya dzemukomanawo imimi mukutaura kuti imimi onzi aiwa akambodai sonzo unotoziva hako dzimwe wasi uri kunyarara wakagarire chipapo like what happened to Geza if you guys still remember. Geza ndo imwe chete yekuti akangori kana anzi tirikunzwa kuti ari kunzi akambouraya munhu chinchi nyaya yacho paitanga kutonzi tada kutoifambira tada kutoinvestigata. This is the situation inini ndakazvitarisa like iri kuitika kuna Magaya but Magaya he wanted to say something paanga ari muchechi but asi tichazotaura kana nyaya yacho kana tazobuda nyaya dzacho tichiri nedziri kumakoti tichazotaura kana after zvese izvozvo. Amen. Ndaona imwe nikirikini mamwe madimikira anga achitaurwa na Hubert Angel. I don't know kuti anga achitaura on behalf of who because Hubert Angel is the one guy yokuti pamashure apa anga Magaya pakambosungwa pa takaona vari vese vana Magaya and then the next thing after that ndobva abudo ari tauro nyaya dzake dzakataura takaona tungwarara akunetsana naye ndo patiri kunzwa kutaura ke that madimikira kutaura kuti zvoni hanzi nhunzi ikashaya nopa advice inoteera chitunha mukofini zvikanofushirwa zvese imomo. Handisi kuziva kuti statement racho nderechicha chazviri kunyanya kutaura kuti nhunzi that statement I think I will have to talk about it ndizonyatsoonera kuti idhiri ripi riri kunyatsotaura because zvimwe zvacho zvoda kuti tinge tichianalyza because unongori kuside kupolitics unongopfura nekokoko iya Magaya ngatimboipedzera panapa tichionesana because hatidi kuti kana zvinhu zvichinge zvaitika kana zvaakuitika mamwe maitikiro tozoramba tichiti muri yeZimbabwe zviri kuzodai toda kuti tionesane pano toperera nyaya dzacho pano imimi kana muchinge mune zvamuri kufunga mogara mandudzo tichiri panapo.